Ya musi weMonday tichinakirwa tichisipakwa ndo pari kubude bhama remujaya. Ndine nyaya ndaida kutaura nemi. Imi mukuru imi yaya inyaya yei inotaurwa tutaure zvaholiday mudaro Musi weMonday Sandflower ari kuburitsa song. And song iyoyo inini musi weMonday ndo pari kubudisa holiday nameno Sandflower muri kubudisa rini song ndazoti pana holiday muri kubudisa musi weMonday muri kubudisa futi musi weMonday retaura Sandflower wati musi weMonday make sure tea time 10 takatoikanda mwana wese akatonza musi weMonday manje muchaita sei kuti muri tikitaka mukunde holiday inoyo pamaviews apa muri kude kudii mimi taurai zvemuri kude kuita handiti ende pane chividhiyo chiripo guys hamusi kuziya zvenyu but tiri kuona vidhiyo ratakarova baba inyama isi tajaira mavhidhiyo zvinhu zvinonakidza sana bhaibhori ava ndo zvatajaira isu it's bigger than bipolar. It's way bigger than bipolar. So it's actually the biggest Sandflower song ever. It's bigger than vamutarisi what about rugare mujoma iyo rugare mujoma it's bigger than Rugare Mujoma. Rugare Mujoma. manje songo yacho yakamborerekerepiko kuna bhaibhori here kupi Rugare Mujoma. Ndokwayakarerekera futi koko masongs aSandflower aya ekuti munoyatsonzwisisa zvaari kutaura nezvazvo. tauraiwo henyu mashoko mairi matatu pamafanzo endinawo matatu pamwe pane mafanzo enyu anachazondionawo muri kuti chii So this is Sandflower's best song. If you are my follower, if you are Sandflower's follower, if you follow Nash TV, if you believe kuti zvatiri kuita izvi, pane chimira zvakwana ndadzoka kunyaya yangu nemukomana wakuwirirana here naholiday kuti muri kuda kubudisa songo musi 1 cup handizi kuti muri kuwirirana here uye taona munenge makatoweka mese saka ndipinduro ndo wangu ndandisiri kuziva kuti ndo zvichaitika but then takatoweka on a piece and it's a very nice one. It's a good piece yatakaweka nasamanyanga so iri kuuya ipapo iri kuuya futi saka imimi Sanda muri kupushe ipi pautuhwadza ndoda kunyanya kutaura nezve weekend yako weMonday make sure tisati tavhare chirongwa regai tidane mukomana waviolence uri kuti chii pane vanhu vakasara ichiimba pawakadzoke kurehab sorry kwaanga uri vanhu vese akabudisa music pandakanga ndakanyarara hamugoni like you just don't zvana jojo zvakutaura kuti hazvinzwisisi wakanyatsodzidza here songo wakanyatsodziteerera here songo idzakomana music yese yakabuda ndakaiteerera majokes ese akaitwa ndakamanzwa maskits ese akarohwa ndakamaona To be continued after Bama.